Thursday 15 January 2025 Zimbabwe Africa pansi pense ayembekeza icho kwa demuri ya Zimbabwe rega ndise mawoko nokutendana kurumbidza vateereri vene penjiro iNational FM chikonzero chimutima kachibata munofamba nazo muri mukati mekusimbisa ndokusaka iri pamusoro dzimwe penjiro rega ndikoshevedzera buri ya Zimbabwe handisi kure handisi kachana ndati handisi kure nditori padhuze nepandiri palizva ndoda kutaura beyond deep down beyond deep down beyond deep down oh beyond deep down beyond deep down deep down yamaniwo varoya vanapino muva iwe sodzuraitinzwe icho kwa demuri ya Zimbabwe rega ndichibatirika ndichifambete asi ndikukumbira chibatei zvakanaka kunde vari mukombi gare mune zvakanaka vari mubhazi gare zvakanaka kondakta bata bhegi rako zvakanaka ende vari kutengesa musaketsera si change tandai zvakanaka nokuti chandoda kuputitsa pano chinoda kuti vanhu vakagara pasi vane hunhu paka mbare musika chiri kuti tani icho kwa demuri ya Zimbabwe nene nyaya ndoda kutaura ndiri pana pamuri ya Zimbabwe pambare pamusika pane mavhenda vanhu vanosvitsvagira mari dzavo vanotengesa vari mukati mekutengesa kudaro hazvina basa kuti ndiani ambuya vakori panext kana kuti ndevamwe ambuya kana kuti ndevumwe mukwasha kana kuti ndiwemwe mwana zvinoendera nepawakatenderana nevanopa vanhu munzvimbo imomo kana kuti vanotengesa kuti apa dapedyo newe ndiani pane vanotengesa zvavanotengesa zvimadrinks zingave shuga zvavari kutengesa kuitira vanofamba mabhazi kuti vagona pekutengera padhozi vanotengesa padhozi napadhozi vari padhozi napakuzarudaro pakabva paita ambuya kana chiti ambuya rikuita ramurandakadzi ndobva paita mukwasha kureva munhurume vanotengesa vari padhuze napadhuze ambuya nemukwasha official okay right but murume anove baba vane mukadzi waukumba asi anouya kubasa kuzotengesa patebho apa murume ambuya vanotengesa apa vane murume waukumba asi anouya kuzotengesa apa mudzimai vanhu havana ukama vanowirirana zvekupanana machenji sezvo vachikwazisana sevanoshanda pamwe chete kuti mumwe akabuda anotibwesera kukanitarisirawo basa mumwe akabuda hapakwanise kuya mbavha chikonzero pakangoita 1 zvinhu sise zvatoika pazoita nyaya yekuti pane madays ndakwanisa kutaura wandanyaya kutaura naye mukadzi anove anotengesa padhuze nababa ava vane nyaya yekuti kana mukaenda paWhatsApp channel yedu munovaona nyaya iripo but kutaura kwacho kunenge kuri kunetsa asi ndati regai ndizoimirira asi varipo paWhatsApp channel zvavari kutaura zvakawanda hapana muromo uri kunetsa kuvhura asi ndakakubatai nyaya iyi tidi chiri kupaka kuti vanetsikane kutaura amai vachibva vati mukwasha ndinoda kubatsirwa hongu asi pari zvinhu handisirine ndine defeat ini nditori bo nekuti ndine mashoko andakaudza baba kuti haitai zvenyu pari amai vanoti iwo ambuya ndinoshanda pedyo nababa ava asi zvinoitika ndezvekuti dzimwe dzenguva ndichitobva kubasa kana kuti mvura ichitonaya zvinonetsa kuti munhu ukotsire nekuti nzvimbo dzatiri hadzina kukafwa zvakuti tinotanga tichitonayiwa neimwe mvura kureva kuti panenge pane chando asi ndinoerekera ndakungokotsira zvekuti hope dzecho kwadzinobva ndinotoshaya ende mumbare munomu mune vanhu vanofamba vachitora zvinhu kureva vanhu vanoba saka hazvitombodiwi munhu anorivara kana kukotsera asi nini ndinoda zvinhu zvangu asi ndinowanika ndakungokotsira pese pandakaona kana ndichinge ndakotsira pandinopepuka ndinozvinzwa kuti handichisina kukwana nyama dzangu dzinondiudza kuti pane zvakukanganisika pandiri ndinobva ndafamba ndichienda kuchimbuzi pandinosvika kuchimbuzi ndinoona kuti mamiriro angu hachisiri right ndakuita semunhu anga achitori pabonde but anotanga kukotsira ndibaba ava ndikangovatarisa chete kuti baba ava kutokotsira ndichisa maziso kwavari pandinokotarisa pabasa pangu ndatorara asi pandinozopepuka ndinenge ndakanganisika ndiende zvimesa ndikaenda muchimbuzi ndotoona kuti handichisiri right ndakutasika munhu anga ari pabonde but ndakazama kutaura nemadimikira but madimikira hangu hana kushanda zvinhu zvakanamba zvichiita sei zvichiitika ndobva ndabvunza kusarasira kukerekera ndironamata ndikapiwa zvandinopa kuti ndise pabasa but handina kuzvihwina zvaigara zvichiitika
musi wechishanu musi weFriday last week inini ndinoenda kumasowe. Handina kuenda kumasowe nokuti ndine mari dzechikoro dzandaida dzinobuda kubudikidza nemusika wandinotengesa. Ndokubva ndati Mwari nhasi ndicharova ndiende kubasa. Zvakazonoitika ndakafunga kuti ishambu yaMwari. Sei ndisina kuenda kukereke ya Mwari? Daniel Shiwiri Benefo wakachwemba kemeneko. Amai vakabva vatariswa. Ndokuona baba vachikotsira. Pavakangoti baba kuda kubaba kuda babava. Ivo ndobva date nana date. Amai vakatariswa. Yes. Nemukuwasha. Yes. Huh? Ndokubva vatarisawo. Vachivatarisa. Pavakaramba kumutarisa ndobva vatona baba vakutogutsurira zvinhu kuti unongochidyira wakagara kudai. Panzi ndakapedzesera kuziva ndichiseka kuti ipapa munhu akatitarisa iyeye atorara. Kwanzi ndopataka kuguma ipapo ndiye zi varara. Vakatozopepuka nekumutswa nemunhu auya achida change. Bam. But vakazvinzwa kuti andichiziri right. Pavakatiregenyida kuchimbuzi vachinotarisa vari kunowanikwa nechipfeko chacho zvese ivo vakanganisika. Uye zvine chipfeko chacho zvese havachina. Havachisinda. Chii vakati nhasi handinyarari. Nhasi handinyarari. Right. Ndokusvika baba vakuinosvika baba yacho vatakagutsirira zvakazi kanzi aiwa hapana chamuri kurara apa. Ndirikuda ndimi chete. Ndimi. Ndokutanga kuti sei baba vave kwanzi vakangosunga kati ini nezvokutaura ndiri. Kana mandinetse chandinogona kuita kuenda kumapurisa. Ndobva vasumuka. Pavakasumuka ipapo vachifamba vakasumuka vakananga direction yekupi yepane kamba pane ningi pane post iri pamusika. Mai vachibva kuti adzimwe dzenda kumapurisa. Kana vaenda kumapurisa mapurisa akauya pana chetaura. Yes. Zviri kuitika. But baba vana kudzoka. Vakatozotumira munhu akauya kuzorongedza staff. Vakazoonana mangwana pai maskati pabasa. Vaonana pabasa maskati. Baba vakasvika vakarongedza vanomukira vakarongedza mai vasati vauya. Amai vachingosvika kurongedza ivo ndobva vabvisa staff yavo. Ndobva ita sei? Vachibva vaenda. Nezuro baba vakasvika kumapasi 8. Kumapasi 8 dzekuseni. But vaifamba havana kurongedza basa. Vaifamba vakaisa ruoko 1 muhembe. Muhomwe. Ndikangoti sokuti une t-shirt. Ufamba wakaisa hembe muhembe ruoko muhembe. Mu t-shirt. Ruoko 1 rwaiburika but ruoko rwa left rangasvika bude panze. Vakasvika vakabvunza vachibva vaenda. But nhasi vadzoka pabasa. Vadzoka pabasa nhasi mukoma KP. Vane chipfeko chavainacho mumaoko chechikadzi chiri ku left hand yayi. Do pana t-shirt ndinofanira kusvika uko. Amai vachibva vati Bosho, amai ndo vadana nini? Bosho uyakono. Ndobva ndasvika. Zvakaitika pala ndezvakandi zvakasekureva kwese kwandaita uko. Asi nyaya iripo ndeyekuti ndakasiya ndavaudza kuti kana murimi mune chipfeko changu nyika ichakunyarirai pasopo. Kana murimi manga muchizviita nguva yese ndaikufungirai vandaifamba ndichibvunzira kana vainyeba ndiri kukumbira Mwari anditonge. Asi kana murimi makaita zvandaita zvese makazotora chipfeko changu ndoda kuti nyika ikuseke. Hokoyo. Nhasi vauya mukoma KP vana chipfeko chiri mumaoko havana kuronga basa bari chipfeko chino pavaonekwa ndobva ndashevedzwa ndasema kutaura nababa vanongoisa fesi yavo pasi havana zvakaoneswa vari kutaura. So amai ndiri mukati mekutaura nawo ndange ndichida kuti vabude kutaura nyaya yavo vanoti inini pachangu ndiri amai veiwadzano kuchechi kwangu ndinozivikanwa uyezve ndine mhuri ndina baba. Asi murume uyu haana kuramba zvake ari kutaura asi ari kuti hadisiri baka iyi chipfeko chiri pandiri chitaura nyaya chakamira sei haasi kutaura ari kutozokwanisa kutaura nyaya iyi ndaamai ava vachiti ndotengesa nawo mukatarisa basa iri risina kurongwa iri ritorera baba ava. So baba handisati ndanzwa nokuti mwane muningina wavo azokwanisa kutaura kuti Bosho kana wabva kubasa ndiri kukumbira kutaura newe kunyange waitaura kunyange usina ndokumbira kutaura newe ndoda kugara pasi nevanhu vaviri vanove mai ava nemukoma wangu nokuti mukoma wangu haakasike kutanga kuitwa zvinhu izvi. Mukoma vanotozikana kuti vakambozviita. Kana hama yataura kudaro kureva kuti magariro avo. Baba Isabel mataura akakuti hambuya nemukuwasha. Yes. Hambuya nemukuwasha uri kubva papi? No apa ndikuita senge tsika. Ruremekedzo kana ndichiona munhu wechikadzi
ndinomuti ambuya, ndichiwana murume ndinomuti Mkwasha. Asi ndiri kuzama kuti pamwe pachishanda murume pamwe pachishanda mukadzi pachigara padhuze napadhuze. Hapana kuti pane kurorera. Aiwa vana ukama vakasangana pabasa. Alright. Saka panoshanda padhuze nepadhuze. Kureva kuti bluetooth yake kana iri bluetooth anga asinganyari. Hey! Hapana ukama. Muri kuti nhasi chipfeko changa chiri muruoko. Chiri muruoko ruri left. Changa chakabatira here kana kuti chii? Chitori kunobatiswa nako ndokwachiri. Achiti chinota senge chakapfekedzwa ruoko, rimwe side rinotorembera ichiratidza kuti rakapinda nepane rimwe buri, asi chiri mumaoko. Zvigumo zvavo zvinototambuka. Asi chikunenesa ndechekuti why vachikwanisa kufamba muvanhu vakabata chipfeko ende amai vati chipfeko ndechangu ichi. Murume uyu ari kukwanisa here kuchibvisa chipfeko? Atinamboterana izvozvo, asi chenezva chenje kuti akachibata chiri mumaoko ende zvigumo zvake zvinototwasanuka nokutobata. Asi kubva kumba akachibata kupinda munzvimbo yemurengi akachibata mukoma kepi, handina chokwadi kuti chiri kubva. Madii kumboedza kuti achibvise? Iye pachake mukoma kepi kana uchitaura naye ari kutarisa pasi. Asi sokuti mukatotarisa paningira choka akatotarisa pasi asi kusumudza musoro. Ende zera rake mukoma kepi kana risingakanganise anogona kunga ari pasi pe 30 years. Mwana mudiki asi munhu mukuru. So andizivi. Hapana zvataura. Aiwa, angoti pandamuti kosei ndabvunza. Ndifuka vanhu mutasaba ndabvunza kuti sei pa video makachibata kuti handizivi kuti sei chiri maoko. Endi hambuya ava amai ava vane chokwadi kuti chipfeko chavo. Ambuya kuti chipfeko ndechangu. Asi ndakavaudza ndisati ndachona vainacho kuti kana murimi maita zvinhu izvi nyika chakuseke chete. Saka kuti chipfeko ichi chakabatira here? Andisiri kuziva mukoma kepi. Ndichasangana nawo masikati ivo nemunin'ina wavo. Ambuya vambotaura nyaya yekuti kumira nemi kutoda dambudziko kwandiri hapana. Toda kumboona dambudziko kuzvinozvi. Pakaipa. 0713938538 0713938538. Hambuya muchitaura navo ava pane here kwavakaenda kuti vanobatsirwa? Havana zvavataura. Vangoti ndaenda kumakereke ndichiudzwa kuti baba ava iko zvinozve pazoshayikwa chipfeko chemukati. Havana kutaura kuti vane kwavaenda, asi vati ndinonamata. Tinenge tiri kuita dambudziko. Ndiri kuona kwamutare pane vari kuchema kuti radio iri kukata. Hatisi kukunzwai zvakanaka nhasi kuno kudorowa radio iri kuita seiko. Alright, regai katudze veTransmedia vanoona kanezvemasaisai kuti vagadzirise kadambudziko racho iroro. Paka. Sorry, ndamboti ndimbotenderera mbare. Ndine nyaya yandinayo mhuri yeZimbabwe ine kuchema kuri kuita vanhu mukati menzvimbo yekumbari. Vanhu vari kuti munzvimbo yekumbari muroad inonzi Sondai. Mune munhu ari kuita chikamu chebusiness rekunotora zvigubhu zvaanonhonga mumarodi nemumabhini nemaplastic papers. Vanouya vachivaunganidza muroad yeSondai panova ndipo padhuze paanogara. Vaunganidza maplastic aya. Munozviziva kuti munyika kana kuti muguta nemulokesheni kubva pane imwe imba muchipinda mune imwe imba ukaona uchikwanisa kuunganidza zvinhu zvinogona kukwana pa 10 meters watopinda mustendi yemumwe. Ndizvozvo uyezve watovhara road. Saka road yeSondai ine payakaunganidzwa zvigubhu, ine payakaunganidzwa maplastic. Saka kunaya kwaita mvura motokari dzikapinda muroad iyi dziri kuita kunyenyeredza road hachisina kuvhurika. Uyezve dambudziko razokura nderekuti pakuungana makonzo, pakuungana kiti nemadzvinyu zvaungana ipapo zvichibuda imomo zvinopinda mudzimba dzevanhu uyezve mosquito. So vane chikumbiro chokuti ndiani angatibatsira. Hatisi kuramba business but rinoitwa here business rakadai mukati munogara vanhu. Ende zvigubhu izvi zvinochengeta mvura, zvinochengeta unyoro. Kana tarwara ndiani anorapisa vanhu. Uyezve ingave kanzuro kana kuti ndivanani ndiani vanoona mabusiness akuitwa murodhi matinogara. Tatambura nemosquito, tatambura nemadzvinyu, tatambura nemakonzo, tatambura nekiti zviri kutenderera panzvimbo iyo. Toita sei kana toenda kupi? Right, vakaenda here kukanzuru vakanoripota nhuna iyi. Vari kuti ndozvavachema kutsvaka. Hatisi kuziva kuti kunoendwa ndekupi.
chatoziva kuti kugara zvakuitika izvi kuuya panhepenyuro ndo zvatiri kuda kuti mutiudze kuti kana pane zvaitika zvakadaro endai kwakati. Izvo zvamuri kutaura izvozvo vari kuda kuziva kuti kana zvadaro kwatinofanira kuenda kunoripota kuti vawezoona ndekupi, kumadhoktors here, kumanesi here kana kukanzuro, chavari kuda ruzivo kuti vasakanganisike. Right, ngavaende kukanzuro vanoripota, nokuti kana munhu akatanga kuita bhizimisi anofanira kunge ane nzvimbo yokuitira bhizimisi inozivikanwa kukanzuro. Ndosaka muchizoona ka mamwe matakshop achizosvika pakuputswa nokuti anenge asina kurejeswa kukanzuro. Inenge iri pasina mutemo. Yes. Zvisiri pamutemo. Ndizvozvo. Saka ngavaende kukanzuro vanosvisa nhuna iyo kuitira kuti vabatsirwe nekansero. Icho kwademoti yeZimbabwe muri kuzvinzwa zviri kutaura kuti munofanira kuenda kana muchinge vaenda ikoko ndo vanoona naizvozvo. Vaona naizvozvo vachakubatsirai. Kana mabatsirwa motizivisawo kuti nhuna yamakachema yaita sei yagadzirisika. Paka Goromons. Handiriya simudzambata tirove pakatsika-tsika. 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 Simudzambata pakatsika-tsika. Simudzambata kia pakatsika-tsika po. Simudzambata ta pakatsika-tsika. Come back close. Rantala tuno. Kompo. Amarisha. Kanika chapa. Kompo. Kompo. Tapio. Fo. Robaiti sipaini pada pita di pro. Fo. Afana tu sipekeshana mtraiba. Fo. Wakachueba communication. Ra. Wakachueba communication. Ra. Sipini di horobanti. Tenjo ori pinisho. Wakachueba. Sipini di. Ta. Horomaiti. Ta. Denderoshi. Ta. Akiroshi. Oiri. Po. Rikiti. Bo. Goromonzi. Pa Goromonzi muri yeZimbabwe izwayo. Zviya zvokundishona inoti. Huku yakasvika masai ayo. Inonzi Zimbabwe Republic. Isi haiteedzi izvozvo. Inokubata. Kuti ungauraya mwana wako kana kumukagarisira upenyu uchirasa kodzero dzake, mutemo wenyika yevakomana vaya vemabhandi vanokubata. Kugoromonzi kune murume akarepa mwana wemukoma wake. Marepero akamaita ndi aya. Nyaya yekuti ndiuye nayo nhasi ndange ndiri mukati mekushanda nemapurisa yaifanira kunge ikabuda kudhara, but patakataura nenyaya iyi ndakazokwanisa kuti izvo ngatibatei mapurisa nyaya iitwe. Saka tombomira kuibudisa pachii pambepo. Right, nyaya iyi mukoma KP ndakatozokwanisa kusanganisa vanhu nainspector Chakanza kuCentral. Vakati ndichakubatsirai kuti kwamuri ikoko ndiani vamunowana. Ndokubva vabatsirwa ndokubata maGoromonzi. Kana chite Goromonzi kune mapurisa nokuti nyika ino yeZimbabwe pesa pashengo pane mapurisa. Ndizvozvo. Zvadaro baba patizwai. Ndokubva vaudzwa nyaya iyi. Vaudzwa nyaya iyi kuchibva kwazofona mapurisa akabva paGoromonzi zvikanzi itai kuti mwana waendeswe kuchipatara. Baba vangaendese chi mwana kuchipatara. Asi painotangira ndiko kuti baba vanogara, baba vemwana vanogara kuBulawayo. Muning'ina wavo ani mwana wekwa baba mukuru nababa munini. Haana mukadzi, anogara ega. Mwana wa baba ava anogara muGoromonzi na mbuya amai baba. Baba vachigara kuBulawayo. Zvadaro Zimbabwe baba ava vanova baba munini. Muning'ina wa baba vane mwanasikana ava. Vakadana mwanasikana uyu vachiti uye kumba kwangu ndoda kukutuma kumashops. Mwana akura sei? 14 years. 14 years. 10 plus 4. Gumi nemana. Zvadaro musikana pakaenda kumbaku achibva pinda mumba ndobva abatwa. Mwana uyu anoti akabatwa kaviri. Abatwa kaviri. Mwana uyu aneve ukama vakazoudza kuti ndo zvakaitika. Pakabuda nyaya iyi bwana achibvaudza baba vake. Baba vake achibva kunzvimbo yeBulawayo ndokupindira mukati menzvimbo yeGoromonzi. Vachibva vagara pasi vatanga kutaura nyaya iyi. Vachibva vazogara dare. Baba vemurume akarepa mwana wemukoma navatete hanzvadzi yababa ava. Naye murume uyu pane vaviri vandisazive vakanga varipo ndokugara dare kusanganisira nababa vemwana akarepa. Vachibva vagara pasi zvikati pokama
tuna zikuita ndiri pa ukama right iwo chipatira mombe upe muridzi wemwana ndobva abhadzerwa mombe ichibva itengeswa 180 US ndo pakabhadzirwa 180 ndo pakasvika nyaya kwandiri ndobva ndabata mapurisa ndokurosa uku vachibva vati baba vemwana ngavaendese mwana kuchipatara abva kuchipatara ndobati chaziva kuti pane zvaita sei zvaitika paitwa kudaro mukoma KB baba ava vachibva kusangana nemupurisa vachibva vanzotera kuti mangwana iko zvinozi weekend mangwana kwakwasiona madoctors saka mangwana moende nemwana kuchipatara baba vakapiwa mukana wokumbonzi fambai moona kuti moendese mwana kuchipatara asi kuendesa mwana kwavo kuchipatara kwanga kwakatoipa pakuchikonzero kuti ndeumwe munhu ari munyaya iyi kana vakadya mari baba yemunhu akarepa kureva kuti naivo zvakare vakaona ansa inoti mwana akarepa hapana chaivakonesa kuviga paifanira kuita umwe munhu womutemo pakati kana umwe woukama ari kumiririra kodzero dzemwana kuti zvinenge zvabuda zvibude but baba ndivo vakaiswa pafurani kudzizvo endai nemwana kuchipatara mozotiudza kuti maonei asi pakazopinda sabhuku pakati ndokufonera murume vachiti taudzwa nemapurisa isusu kuti tinzwe kuti mwana aende kuchipatara here pane zvotirati zvikobuda panyaya iri kubuda baba vakati aiwazve ndiri kuti ndandisikumira baba panza ndatogadzirira kuseni kunoku kugadzirira kwavaita kwakusimbana kuchipatara vaitorova pasi izvi kutaura kuno kwatiri kuti vakarova pasi vakarova kweza 1 ari kupomera kuti akarepa mwana akabhadhara mombe aripo 2 baba vakarova pasi mwana asati aendese kuchipatara mukoma kepi takutopinda mumwedzi mwana izvozvo ari kugurumonda asati aenda kuchipatara ana gogo baba vakabvatiza vakatiza vachienda kupi vakaenda Bulawayo kwaimbogara dzimwe nguva kubulawayo uko vari kuitei hapana kuziva kuti vari kuitei asi nzvimbo yevari kugara vari kuziva nyaya yavakaita vakatiza so nyaya yadzokera here kumapurisa mavaudza here kuti baba vayo makaudza kuti ngavaende nemwana kuchipatara anoongororwa baba vakatiza neukama vakaudza kuti ano baba vayo vakaita sei vakarova pasi saka mwana takangogara naye hapana zvaari kuita so hamene kuti pakakanganisika nyaya ngepapi pakaipa saka baba nemunin'ina wavo pamwe chete natete nababa vemurepi vese varimo munyaya iyi vese vane mhosva mukoma kepi kana vachigara pasi kutsigira vatsigirana kudaro kwakuchipiwa mari yemombe yakatengeswa $180 yatengeswa 180 ndokudya futi mari yacho hapana futi aendesa mwana kuchipatara asi mari vacho kumbunyikidzwa kwakaitwa mwana uyu kwakabuda sei kwakabuda mwana ndiye akatoudza veukama ega kuti ndo zvandakaitwa saka mwana haasati aenda kunoongororwa 0713938538 paka Mount Habden muri yeZimbabwe regai ndikuzivisei regai ndigare ndataura ndichiti hakuna chinhu chinonzi isecret panyika ina Jehovha Mwari mupenyu kana vanhu variko zvinobuda chete Mount Habden musi wa 1 January chipinda kuti tatanga gore idzva kubva muna 2024 kupinda muna 2025 kune mumwe munhu akatoshungurudza mumwe munhu waanogara naye waakakombisa achiti ndiye mudiwa wangu ndobva ndika keke ndokudira mavhu kutaura kuno kwatira munhu wanditora nezvake munhu akatofa muri yeZimbabwe Mount Habden pane murume akatora mukadzi kumuunza pamba kureva kuti wamuda kana mutemo uno panotaura kuti kunyange musati mabvisa mari bhati mazuva mukangogara mazuva akati zvakutodudzira kuti mave nemukadzi nemurume waimambogara mese inzwa baba pati vagara vese mukadzi anga nepamuviri aine pamuviri musi wa 1 murume uyu akarova mukadzi zvakaonekwa nevakawanda amurova kudaro ndokuziva kuti akuvadza mukadzi ndobva muvharira mumba 10 days kubva musi wa 1 kusvika musi wa 10 mukadzi akavhariwa mumba vagari veMount Habden kudhuza nekubeta break vaziva kuti ndo zviri kuitika ndokumhanya kazevezeve munhu hadi kuti mumwe munhu atambure nekuti iye mumwe munhu nokuti mangwana munhu iyeye ndiye achazomubatsirawo semunhu ndobva mhanya kaita zevezeve kuna mbuya utano mai utano imboendai muvhete pambapo pane mukadzi akarohwa musi wakati kubva zuva rarohwa mukadzi uyu hatisi kumuona asi kuda panze asi tinomudza kukosora mukadzi uyu mumba arimo mai utano vachibva vaenda amai kumagunde amai kumagunde jekesa musutu kumagunde kufamba uko vakananga pamba akasvika semunhu ane basa rake chokwadi vakaruka mukadzi arimo akaona maiwe kana kumukaona sei ndobva takura mukadzi achibva aendeswa kuhospital aendeswa kuhospital mukoma KP achibva akazvimba ruoko akazvimba chest akakuwara akaita sei mukadzi achiendeswa kuhospital achibva afa murume uyu izvi kutaura kuti kwatiri kuita arume kwemapurisa akabatwa
ko akarovereyiko mudzimai ipapo mukoma KP zvinorwadza kunyangwe atadza kunyangwe aita sei nyika yemuzimbabwe inonzi ine mutemo ndokusaka pakaitwa mamajority vanotonga nyaya ndokusaka pakazoiswa mapurisa vanokanganisira vamukodzero dzavo saka tinofanira kuenda stage by stage kusvika nyaya inoitwa nemuridzi ukangoita chete usina basa iroro mahoko mukati mapurisa apo anga asina kuenda kunobvisa roho anga asina hey ende ndoda kuti ndiudze vanhu mukoma KP kana nyaya tichidzitaura panapa tataura nyaya yekumount Upton but tikada kutsvaga izvezvi mukoma KP kuti ndekupe kumongurutika nyaya dzakadai so baba vakawandisa saka gara wayambirwa kuti kana mumwe zvaakamboita zvakakonzera kuuraya kwemumwe akasungwa ziva kuti kana uchizviita newewo anytime mutumbi wemudzimai uyu wakatovigwa here hama dzemukadzi kauyo dzikatotora munhu vakaenda naye vakaita zvavakaita because mukadzi akatozofira kupi akazofira kuhospital asi angarohwa nemurume waigara naye pakaipa tapiwa mazarura kwachihota wamuka seko nhasi akachibata chimuti kuti dzvi ndiri kuona kandhawe ziri kudyana musina kugutsikana nezviri kuitika vanhu vati wane dambudziko iro sakana rekubva kusura zuro pachizvikoro zvivhurwa mukoma KP maiwe nyaya dzemaextra lesson nyaya dzekutengeswa mauniform pachikoro nyaya yekunzi bhadharai mabhuku munotenga pano aiwa mukoma KP vanoda namba vanhu ichokwadi inonzi toll free number yokufona mahara kana foni isina kamari i317 asi munokwanisa zvekare kakubata PA wa honorable minister torerai moyo panhamba dzenhare dzinoti 0772 274 577 0772 274 577 0772 274 577 pamwe chete ne 0712 871 136 0712 871 136 0712 871 136 ndidzo namba dzamunobata ka PA wa honorable minister torerai moyo movaudza kanhuna kana kuti matambudziko amuri kusangana nawo kuzvikoro vanokwanisa kukubatsirai konapo ipapo papa Isabel regai timbotora kanhare pa 0713938538 pamwe chete ne0789 600 748 timbonzwa kuti right vateereri kuti varidzi vechirongwa vateereri manyama vanoti kudini kubudikidza kane nyaya dzamatsudzura halo pa National FM radio. Hello mukoma ndamuka kana mamuka wasei tamuka mukutaura na takudza chikomo pa DC sarupinda mukoma takudzwa chikomo kuri sei aiwa good right taita dambudziko station yasunyatsonzika baba Isabel ngo ine chimoto nhasi apa saka usunyatsonterereka bakuno ichi chaitika amasaisa charudimbuka unoda yako nepapa ari kukata ndokupi chaiko kwamuri apa tiri pamutare paRiverside mutare Riverside message dzasvika kuno dambudziko iroro taudza kamainjiniya kuti vataure neTransmedia tinotenda baba tinotenda regai vagadzise kuti munyatso kubata chimuti chacho zvakanaka aiwa maita basa ikoko kwa mutare right message taendesa kumainjiniya kuti vataure neTransmedia vanoona kanozvimasaisai kuti vagadzirise kadambudziko riri kusangana nevateereri vari kumaNicaland ikoko paita munango halo pa National FM kedina bosho zviri sei kochibaba icho zvakati hwe but ndine nyaya yanga yada kuti ndimbokomenda chete yamai waya vekutorerwa mwana nebhatika munoona zvimwe zvinhu zvakiti zvimboitiwawo nevemutema hazvina kunaka nyaya yekualaska ndine nyaya yakafanana naiyoyo yandakangonzi tichakufonerawo tozoenda kukoti yatokwanisa gore but havana kuzombondifonera kana makanzi muchafonerwa nani ndiyo mapurisa acho takatomboenda kukoti kwacho zvikanzi dzokera muye newitness ndokubva ndaenda nemapurisa aya pawitness ikati vaichokwadi zveshuwa munhu ndakamuona aine zvinhu zviri kutsvakwa izvi but inini handikwanisi kuti unomiririra nyaya yacho saka ini ndobva ndanzi nemapurisa aya iwe chidzoka kumba tichazokufonera moenda kukoti manje taakutokwanisa gore
zvinhu zvangu zviyandinaka ndakawana. Alright. Chatinogona kuita ndechekuti kana zvikakwanisika tikakwanisa kubata mutauriri wemapurisa Commissioner Potemba Nyati kuti vauye panhefenyuro mangwana, togona kuvaunza mangwana imimi nenyaya dzenyu dzamakasangana nadzo idzo mokwanisa kuvabvunza tonzwa kuti vanoti kudini. Chokwadi nokuti zvakaitika tiripo pamapurisa pachepo tiri muofisi mache imomo. Mupurisa aiita nyaya yangu. Pakazopinda umwe mupurisa achiti zvinhu zvakabiwa neshamwari yangu. But saka iye haana kuziva kuti muridzi wezvinhu zvakabiwa ndeuyu. Munhu waifungidzira kuti ndiye muridzi wezvinhu haasiri iye waaiziva. Saka akasvika akangopinda muofisi akati komana munhu ari kuita nyaya iyi ndiani? Uya mupurisa akati ndini. Zvikanzi zvinhu zvakabiwa neshamwari yangu. Saka shamwari yemupurisa ndiyo yanga yaba zvinhu. Ndiye akanga yaba zvinhu. Manga mabirwa chiko? Ndakabirwa imbwa 2 pakambani. Imbwa 2 dzakabiwa pakambani. Uyu munhu akaba imbwa idzi ndo aitomboya achitombodzira apa aitomuziva manje. Aiwa tanzwa chichemo chenyu, regai kati tsvage Commissioner Potemba Nyati mutauriri wemapurisa tinzwe kuti dambudziko iri ringagadziriswe sei. Zita ndinonzi Sauro Masuka. Muri kupi? Ndiri kuretreat. Aiwa tinotenda baba Masuka. Vanonga watumwa mapurisa alenda vatodzoka nemutumbi kubva kumakuwa. Obusencha Nyati sando vanonoke baba Isabel. Chandingada kutaura muri yeZimbabwe pane mapurisa vanoita basa zvemhando yepamusoro. Ichokwadi hongu hapasaikwe kuti pane vamwe vanokekereza nevamwe vanoda kusvibisa zita remapurisa. Ndosaka tichida kuti tisevedze mutauriri wemapurisa tovaudza zviri kubva kuvanhu, nokuti vaNyati zvandinoziva vanotaura vanoti kana pane nyaya dzamuinadzo kwamuri unzai kumapurisa, nokuti mapurisa havasi maprofeti vanoshanda nevanhu. Maona saka kana varipo vada kusvibisa nokudzosera chipurisa kumashure vanogara vakataura kuti aiwa isusu tinongobata munhu nemhosva yake zvisinei kuti ndiani. Mupurisa uye wepaGlenville wekuda kubata mwana Chibharo nehute waita munango le. Halo paNational FM Radio. Alright, okay. Regai kati tsvage. Halo paNational FM Radio. Mangwanani. Tamuka sei. Di Mr. Intelligence Calvin Zhuwa. Rikiti. Tibatsire tinzwe. Right, zviri pachena hatitombodi kutenderera sebhande raDaft Punk. Imbwa idzo dzakatobiwa nemupurisa iye. Nyaya yataurwa iyi. Nyaya yataurwa iyo imbwa dzakatobiwa nemupurisa iye. Ngaatoite follow up murume ngaasagare pasi. Right, ngaafambire nyaya dzacho. Ngaafambire nyaya dzake, ngaasatombomira kufonerwa. Bhozi akada kumirira kufonerwa gore rino ropera futi. Komutembo uri kuti fodika. Aiwa ngaasamirira izvozvo. Bhozi akaramba akamira imbwa idzo dzedzekadzi kutonovhimiswa. Saka woenda kunani? Nokuti mupurisa ndinoda chamufonera. Saka kana pasati pauya foni arifana kuenda kupi? Ngaachinyadzokupinda ofisi ya officer in charge. Onyatsokuti form office ya officer in charge chaiyo. Okay. Right. Tinotenda Kelvin Zhuwa. Ingotitaura pana pamukoma KB. Inyaya inosuwisa, inofadza vamwe, but igozorwadza zvakare. Nokuti anze cheche ndiye kuti vanhu vanenge vari mukati mekupera, mukati mekufa. Nyaya yandiri kutaura panapa ndeye kuMondoro. Rega ndingosimbisa ndichiti paka Mondoro chiri kuti kudini? Wabwaseiko agogo. Every day is a Friday nodza. Kwanzi ndakachibada chimuti. Nyaya yekuMondoro mukoma KB. Pana baba vakafa. Vai kumusha kwavo kuMondoro. Asi vaisevenza kunkai vakachinjwa kubva musi wa 1 January vakachinjwa kuti vakushandira kubva kunkai kunoshandira muBulawayo. Pakunzi zvinhu zvavo zvakutakurwa nemota yekambani kubva kunkai kuendesa kuBulawayo. Mota iyoyo ivo vana motokari yavo vakabva vati ndinoda kupinda mumota iri kutakura zvinhu. Tsvaga driver nemotokari nemukadzi enda, but mota iri kutakura zvinhu ndiyo yandoda kuenda nayo. Plus handisi kugutsikana nekutende yangu chichi zvinhu zvangu zvinogona kunayo. Sababa vakatoda kufamba ndichiona
zvino zvangu Property. vachibva vapinda mumotokari iyi motokari ichibva ita accident ndovage vakafa nematambudziko baba ava vafa kumusha kwavo kumhondoro vachibvanzi vaendeswa kumusha kupi kumhondoro ndokubva vaendeswa kumhondoro vaendeswa kumhondoro mukoma KB musi wa 7 January ndowanga uchivigwa baba ava vari mukati mekuvigwa mukoma KB vanhu vakada kutiza pamusha apa nokuda kwekiti dzaichema pambapa dzakachema dzachemazve kusvika vamwe vasiri hama vakatiza pamba apa vehukama vakasara vanhu vakaita pungwe vakaungana pane imwe nzvimbo vakafuka mablanketi vakagara kwaite kurara kuisa musoro pasi nokuti vana mangoi vaichema vanhu vachitya ndokubva kwaedza vanhu vakati panapa pasina kumira kumana vanoona nezvekuti izvo musha unoutiwa papi ngatingoratidzanai tipedze kuchema munhu avigwe vanhu vaparare vadzokere tinoguma takuchera musha tiripo 5 kana 6 panapa vanhu vatisa right shivha zvadese zvadaro right mukadzi wemurume uyu ane mumwe munhu waanorarama naye kumusha kwavo anoita zvekubatsira vanhu hungave hung'anga hungave kichiprofita ndokubva afonera hama yake shamari ndasiyiwa pachena murume wangu akashaika neaccident murume wangu akafa but izvo zvitiri parufa apasi kugarika nekiti usiku zvedzarara dzichichema zvikanzi no wakanonoka kundiudza iti vanhu vasavike tsvakai zvimwe zvinhu zvokuita ipapo zvinongoita senge zviri kutistepa mushakabva angasati avigwa apo paataura pa inguva yekunzi vanhu vari kutsvaga pekuti povigwa papi mushande upi mukadzi achibva ataura zvikanzi ane bhururu wake waakataura akatondinyorera pasi kuti inini kana ndafa hama yangu chaiyo kana inini mukadzi wake kana hama yake haikwanisi kuratidza ichatanga kutema nzvimbo yanovigwa iye saka munhu waakataura ndakaenda zvikangano ane munhu waakataura but munhu waakataura ari kuHarare anoshandira muHarare zvikanzi takatokanganisika mirai munhu ashevedzwe so nguva yakataurwa namai ndonguva yavaishevedza munhu ati ndoda kuzobatsira ipapo vanhu vachibva ita noise munhu kusvika avigwa hama yemurume uyu ndobva yangunongedzera kati ndiri hama yake kunyangwe pakaitika zvimwe zvinhu haakwanisi kunitsamwira ngativige because panapa pasi kugarika nokuti vanhu vaingoti kana vakagara mukoma KB vanongoona pakati pavo pane kiti bamba papana kiti kuchema kana kusachema but mungoona yapasaidi penyu kana mambonzwa dzarara dzichema usiku mukoma KB pamba pasina kiti ungozoona yakarara pasaidi pako wakutotisa saka vachibva vaviga munhu vachangobva mukuviga munhu uye akashevedzwa uyoyo akabva afona kubhasi stop kuti ndasvika zvikanzi asitaviga zvikanzi misa vamwe veukama vari padhuze po ndisvike ndibva mise veukama achibva asvika vakati veukama zvamange muchiudzwa zvise zvekuti izvo kune munhu akanzi izvo azokuratidze nzvimbo inovigwa munhu ka tangati chizama kuti tigosvika vakomana regai ndikuudzei munhu akapedzesera akafa musi wakati akafa achita zvakati mumashure make makaita fa wakati akafa achita zvakati iko zvino zvamafa uyu hamusi kuita 3 days imimi baba imi ndima akatargetwa musi wakati hamuna kurota zvakati here kana kuita zvakati izvo zvimukaenda kuma kwenyu muchaona mune zvakati kana muchida mhinduro kuti muzive ndizvo endai kuma kwenyu izvo muchaona mune zvakati nokuti ndimuri kutevera baba zvinoenda kuma kebe dhuma zvikanzi izvo munhu afa uyu pane zviripo zvakatovigwa pa but panapa pane zvakanganisika pakuita zvinhu but munhu ane waanoshanda naye mupenyu ari pakati penyu mukanofukunyura paguva izvezvi nzvimbo yekungopaza dutsu rineswa pamusoro pai marara pachichema chii panozvikanzi kiti zvikanzi muchanofukunyura ipapo but pamuchanofukura ipapo muchaona paine kiti iri pasi pemadhaka iwawo but muchaona kuti haina kufa haigoni kutiza haina kufa imhenyu but aitize why iri kufa musi wedhaire chi3 iri kufa pari kufa kiti iyoyo baba imimi hamusi kurarama munhu anenge akutofawo vanhu vachibva vati iguva iri manje kana rafutsirwa kuti uende kunofukurira pamusoro kwamambo imoso even tari kufutsira nhasi takutoenda kwamambo kunovaudza kuti hongu takafirwa takuchikumbira kuti tine tsanangudzo dzasangana nadzo tikavaudza zvakambotoa kuti kunoporota kune n'anga uyezve femili imwe neimwe ine chikaranga chayo saka ndikufa kwatiri kuyatika mtera muno zvakanaka vachibva vaenda kwamambo mambo akati kwavakaenda kwamambo vakanzi right mune mbudzi yamunounza kuno pamwe chete nekuya munopa sabhuku wenyu mwaenda munoita zvinhu zvenyu asi ndakuchikupai vanhu inini vanobva kwamambo muende navo ndokubva vaenda mukoma KB papa vachingonoti paguva kunoti kirikiti paguva dziri panze kuti dzakafutirwa mukoma KB dzakuchema but kudziona padziri hadzisi kuoneka
kudziona patsiri adzisi kuonekwa vanhu vakati avakomana hapana kusiri kufa ngaticherei ndokuchera mukoma KB kukaoneka kaduka kari pasi mukoma KB kari kutobhaira masobheri kanga kari pasi pejecha kakafutsirwa varipo ipapo apanga pasina kunongedzwa kunzi munhu wandataura kuti ari kushanda nemunhu ari kuita zvinhu izvi ari pano andirika ari ipapo mukoma KB achibva ati kana zvinge zvadai so akangoti pakaburitswa kiti kana zvinhu zvinge zvadai so zvinoratidza kuti zvaramba akaenda kunobata kiti iyai kiti chibva chinga singe chimwana chimwe zvoti seke mwana wembwe zviya ndobva isiya achibva taura kuti mashoko kuti zvinhu zvinenge zvaramba kwakufamba kwakuenda kumba ndokusvika akatora bhachi rake ranga riri pamba murume achibva aenda kumba kwake ndobva anomwa poison izvozvo akafawo munhu wandiri kutaura mukoma KB nyaya munhu yaivigwa musi wa7 wandiri kutaura uyo asiti atiwa posimotemo achiri kumochari wokuma poison uyu achiri kumochari ndobva atofa nguva yakadzama poison afandirika vanhu vachidzokera kuguva kwakasiya chikiri chacho vakuti chikiri chakaita sei futi chakafa mubatsiri zvikanziso kufa kwafanira kuita munhu uya uyu atoriplesa uyu but uyu manje uyu ndewe gurupu rachona but pane mumwe inova shesha yachona yakavanzika uyu anotoshandiswa uyu afoni pane akavanzika murume wokukomita suicide ane ukama here nemushakabvu uyu vane ukama mukoma angaita accident vanotori neukama atori mufamily panorongwa nyaya dzemusha dzese ndevamwe baba vasingatofanira kushayikwa ipapo vatori neukama but wacho manje akaita zvinhu izvi akatozoonekwa zvakare panyaya yekuti pari kuungana vamwe haasi kuungana ipapo ari kuti kana zvakambokona kune mumwe pandiri zvoita zokona sei saka nezuro ndo paigadzirwa zvinhu ndinoda kugadzira kuti kiti idzi kana dzichienda dzinoenda kumba kwemunhu akasara kwete kutambudza vanhu ava nokuti kiti idzi dziri kuteverera vanhu vese veukama mukangona padzachema ndokune rufu saka izvo zvasatanzwa dzachema kupi asi ati ndadzidzorera komoridzi so vakamirira kwadziri kuchema zvikanzi mukangotsa kwadzachema ndoshasha inogadzira zvinhu saka pasatapiwa kuti dzakachema kopi yes baba Isabel papa saka baba vekukomita suicide pamwe chete neshasha isati yazikanwa ndivo vanga vachipedza hama dzemumhuri kana munhu afa vane zvavanoita ipapo amene kuti kiti vaiisa sei nekuti vanhu vanenge vakaungana vari vese ipapo mangwana kuseni vanoenda kuguva chinoona vari vese vaiisa nguwai ende kiti wai ichiiswa yakafa yopedza usiku hwese yakarara iripo ipapo mangwana kunofukunurwa ingori mhenyu saka kufa kwaizoita kiti ndokufa kwemunhu aifanira kutevera hai papa baba Isabel kugara pasi kuronga nyaya dzekuponda vanhu nenzira yakadaro veukama kuti zvaita sei papo 24 minutes to 12 ndopafika nthawe pane manje rekesani tisati taurirana right hasha kazhinji dzinoreva kuvhariridza zvimwe zvinhu amai venyika first lady chokwadi Dr. Auxilia Mnangagwa vanotaura kuti musakwidze hasha musataure mese nemashoko right nguva imwe chete uya chipopota ende kunonzikana usingaona kuti kune mumwe wako wauri kuona kuti achati kwese kungobuda pamba ungotendera uchita zvimwe uchidzoka pamba udzoka uchitera pawasira perudo paya ndo pamunotangira ndizvozvo zvakaoma baba Isabel right rega tingotora kavaviri vateereri vekugumisira panapa tinopendera kachirongwa chedu 0713938538 pamwe chete ne0789600748 halo paNational FM radio KB ziri sei mushe mukoma zviri kufamba here zvakati gwi zakati gwi ndiani aiwa kuzimasitado zvine unoona pane nyaya makataura nezuro marimwe zuro yekudarweni yebuchechi yekwenzanzi pane musikana akambonyikidzwa chichichi iko zvine zvakudzoka chiti withdraw nyaya ini chikumbiro changu senyaya inenge yaiswa paredhiyo kudai so haasi uyaga musikana akambonyikidzwa vanotori vakawanda vakambonyikidzwa but havazive marights avo izvezvi vamwe vatochema kusha kuti ubatsirwa kupi ndizvozvo so zviri nani kuti iwewe bhozhongora kana wanzwa nyaya dzakadaro dziendese kwadzakafanira kuti mapurisa obva vaenda unotarisa kuti ichokwadi here kana vachibatsira vacho nokuti achabatsirwa sege kuti musikana vachabatsira vanhu vakawanda zvakafanira futi nenhau yawataura yechikoro chawataura kuti hanzi vari kubhadhariswa hanzi $5 mapikicha $5 kuchikoro chipi handichazivi kuti meseji yanga chichikoro chipi but muharare right izvozvo zvaona ndiona manje uchaona kuti otherwise pamwe
vazhinji vacho havatombozizivi. Okay. Munhu wani ari kuzviita. But nokutaura kwamatoita ikokoko matupa alert zvokuti the minister vachatora action. Okay. Handiti wona. Saka dzimwe nyaya dzamunotaura dziri too sensitive hadzifaniri kungoperera kuti tinotaura paredio so. Inofanira kuenda kune varidzi vachona chaivo votibatsira zvakazara. For example, iye amataura kuti commissioner vakazomanisa vanhu kumakuva kuti chitunha ngachireke kuti handiti mona. Tinotenda nechirongwa chenyu arume. Fambirai bhora ngarifambire mberi. Tinotenda maita basa. Zvine mazita ndo zvinei. Right, Baba Isabel. Nyaya iyi yeku Darwin Dotito yemusikana wekumbunyikidzwa nababa wacho pachechi. Manga mataura nani? Ndakataura nemwana mupurisa wamakataura naye muno muHarare kuti atibetsere panyaya iyi. Uko ndakataura nava Inspector Chakanza, mutauri wemapurisa eHarare. Vakati ndivabatsire ikoko anofanira kuenda kwavari nekuti ivo vanenge vari muHarare. Ndobva vataura nemusikana nyaya yechibvanzi ndoda kuvaudza kuti kana muri ikoko munoenda papi mutsike kusvika papi. So nyaya yechibva enda kumapurisa. So pakutanga kutaura nyaya iyi vakaitaura vachiti baba nemwana vese vakavhura madhoketi. Yes. Vachindiudza nyaya vanoti ivo pane zvanga zvakuitika kusvika baba withdraw nyaya ichibva isarai mwana achibva aramba achienderera nemberi nenyaya. Mwana ndiye akazoti isusu tawirirana. Okay, makazodzokera here kuna Vachakanza mutauriri wemapurisa muHarare muchivaudza kuti ndiwo mashoko andiri kutambira kubva kuDotito kuti baba mushure mekuwithdraw mwana awithdraw futi pakadaro panoitwa sei Vachakanza? Ndakandisadzataura mukoma KB ndichatobvunza pazuva ranhasi kana rishoko rikubva kwamuri sezvezve ndaitofungidzira kuti iye muridzi pamwe ndiye anodzokera zvakare kwaakamboitisa nyaya achiti ndine nyaya yakauya iyayi ndikataura zvakati asi tazowirirana so mutemo utaura. Saka ndichabvunza Inspector Chakanza kuvaudza kuti nyaya iye yakamboyeyi yawithdrawiwa mwana ati tawirirana. Vemutemo ndivanozviziva kuti vanoita sei. Ndizvozvo bvunzai Vachakanza kana tikakwanisa mangwana kubata komishina Potemba Nyati pavachauya mutauriri wemapurisa Zimbabwe yose tinovabvunza mamiriro enyaya idzi kuti ko kana nyaya munhu akauya kupi kumapurisa akavhurisa dhoketi nokusabatwa kwakanaka kwaanenge aitwa then mangwana akadzoka achiti ndakuwithdrawa, imimi semapurisa munoita sei? Ndapi matanho amunotora? Hadzisi nyaya dzese Baba Isabel, idzi nyaya dzokumbunyikidzwa dziri sensitive. Handitika kunge nyaya yemusikana uyu iri sensitive hatizivi kuti chii chakaitika kuti musikana uyu anzi chi awithdraw. Yes, chii chinofanira kuitika kubva ipapo mapurisa oita se wotibatsira. Handiti saka fambira nyaya idzi semutauriri uyu ataura kuti fambira nyaya idzi munzwe kuti kana zvaitika zvakadai anenge awithdraw nokuda kwake iye here kana kuti pane kuchichidzirwa kuriko kuseri. Handiti vanenge vachida kukubatai Baba Isabel munobatika papi? Ichokwadi muri yeZimbabwe ringandiko pasimbapo vanenge vachida kundibata munondibata panhamba yangu inoti 0771 545 025 0771 545 025 kana 0771 545 025 0771 545 025 ndinovimba kuti ndidzo namba dzacho. Ndapota musabipa sa gogo mpofu.